Dya nyama yekitsi muurombwa hwangu. Ndazosvika pakuneta manje mukomanasha. Mamuka sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka nawo maSecrets nemaConfessions. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi brother Nashi, please post my story pachannel yenyu kuYouTube ikoko, asi kunoku kuFacebook mawani kana mukaita yekuposta kunoku ndinokwanisa kuzokasika ndazivikanwa. Zvinhu zvinokasika kutrenda kuno kuFacebook, uye zvekare munge muchizoverenga nyaya yangu musingazobatanidziri nezita rangu. Inini ndiri murume uye zvekare ndatambudzika vehama. Ndakange ndimbori very active muchurch. Ndakange ndiri asha ndikazogumisidzira ndava junior pastor. Ndakange ndichinamata muchurch yemaNigerian. Bible rakati for the wages of sin is death. I think kuti vanhu ivavo vakanyora Bible vainge vachitoprofita about upenyu hwangu, vakange vatoratidzwa naMwari wavo. Zvechokwadi the wages of sin is death and destruction. Paurombwa hwose hwandakaita kujoina occult yemaNigerians, kunyange mari dziripo mukoma, but ndinogona kutongosafa kuswera nenzara. Handina kana motikari ndichitaura nemi kudai, but ndiri kurarama nekudya nyama yekitsi. Chandiri kusafira chacho hapatomborena. Ndauya pano nenyaya yangu. Nyaya yangu ngaive sechiratidzo kune umwe munhu uyo anenge achiti kunamata hakuna kukosha, anofungidzira kuti unogona kutorarama uri muzvivi upenyu hwako ukatoendeka. Ini ndiri kutambudzika zvekuti hakuna mazwi anogona kutsanangura matambudzikiro acho andiri kuita. Munombozviziva here mukoma kuti sezvo ndichigara ndiri ndega kudai, ndinogona kungomuka ndichirwara, ndakaoma shaya, ndakaoma nyama dzose dzemuviri, ndisingakwanisi kuita sei ndabatwa nestroke. Asi ndabatwa nestroke kudaro, usambofa wakafungidzira kuti stroke iyoyo ichandiuraya. Kwete, haindiurayi. Ndinenge ndichingopiwa punishment naSatan nekuda kwekuti ndiri kutadza kuita izvo zvaakati anenge ari kuda kuti ndinge ndichizviita. Ndinogona kurwara mukoma ndiri ndega mumba, ndigoshaya munhu wekuzivisa kuti kunoku ndiri kurwara, nekuti handichina kana ukama nehama dzangu, nekuti mukufamba pane vamwe mukoma wangu, but ndimukoma vekusaidi kwana mai, my cousin brother, vakaenda kuNigeria kuchurch. Vaendako ndopa vakabva vachizoudzwa zita rangu, vakaudzwa kuti munhu iyeye anogara ari muno muNigeria achitosimbisa urombwa hwake. Ndakamboramba, but masainzi akange aripo mumhuri. Vanhu vakabva vatanga kundivenga kusvika pari nhasi hakuna kana hama inotombondida. Vachatocelebrata kufa kwangu, nekuti kufa kwangu inini vanenge vasunungurwa naMwari wavo. Ndichirwara kudaro mukoma, ndinogona kuti ndikapedza 1 week ndichirwara ndisingakwanisi kumuka pauro apa panosvika pakuoma zvekuti unenge uchinzwa sekunge uri kuchekwa nebanga pauro, wava nedehydration. Ngeti ndinenge ndakangopepuka ndakasvinura kana usiku hwacho ndisingarari, kana nzara ichindibata ndiripo pamubhedha pandinenge ndakarara. Kuzvibatsira ndinozvibatsira ndiri mumachira. Pandinozoti ndazonaya manje, pandinenge ndava right, ndo pandinozomuka, ndobva ndachizotanga kubvisa pupu yandinenge ndakaitira mumachira. Ndapedza kuita saizvozvo ndobva ndachizonotora munhu, ndobva ndachizonotora munhu paroboti uyo wandinozoshandisa kuti ange achizoklina bedroom rangu randinenge ndaita mazuva ndichingorara ndirimo. Mukomanashi ndiri munhu ane mari muno muSouth Africa, nekuda kwekuti ndinoita zvema-rituals and handisi kukwanisa kuenjoya mari dzacho dzandaifungidzira kuti kana ndachekeresa amai ndichange ndichizonakidzwa nemari kweupenyu hwangu hwose. Handitendedzwe kuti ndige ndichidya chikafu semadyiro amunoita imi mose makateerera ino nyaya. Kana ukafunga kuda kunotenga bhifu, kana usina urombwa, unongoenda unozvitengera kabhifu kako, ngobva watobika ukatoseva sadza ukadya ukanwira zvimvura. Inini handitendedzwe kudya nyama kunze kwekuti inenge iri nyama yekitsi chete. Ndinoshuvira kuti dai ndaigona ndaidzokera hangu kumashure
mazuva awo andakange ndisati ndava kunamata muchechi yemaNigerian, pandakange ndichiri murombo wekupedzisira. Life was easy, upenyu hwakange way better. Ipapo mukomanashi ndakange ndiri munhu ainge aine spiritual freedom, zvinhu zvisinganzwisisiki unless wazotanga kunamata Satani. Ndopaunoona kuti upfumi hachisi chinhu, nekuti unenge wakabatwa uri musungwa waSatani. Unenge uine mari kunzoko, but spiritually unenge uri murombo usina kana chaunenge uinacho. Inini ndakanzi nyama yauchangodya inenge iri nyama yeketsi. Munzvimbo mandinogara mukomanashi, ketsi ndikangoti dzemunzvimbo matigere dzinotogara dzichitongouya pamba pangu. Ketsi idzi kuti dzinge dzichigara dzichiuya pamba pangu ndinotofara, nekuti ndinotodziona sechisevo changu. Ndinogara ndiine mabhegi echikafu cheketsi, then ndinobva ndachizodzikwezvera mumba. Ndazvikwezvera mumba ndinotongoirova ketsi yobva yatongofa. Kana ndairova kudaro ndoiponda ndobva ndatotanga kutobika nyama yacho. Saka upenyu hwandiri kurarama hausi upenyu hwekuti ndingashuvira even my enemy kuti ange achirarama upenyu hunorwadza kudai. Mumwe anogona kundibvunza kuti saka uri kunakirwa here nemari dzose dzacho, mari dzawakarombera? Ndinogoenjoya sei, nekuti handitendedzwe kuti ndinge ndichirara kana nemukadzi. Handitendedzwe zvekare kuti ndinge ndichiita marelationships nevanhukadzi. Saka zvandinongoita ndezvekuti ndinoita iya yavanoti masturbation. Kana ndikaona mukadzi anenge akanaka chaizvo, ndinobva ndapinda muroom mangu ndobva ndatanga kuzvibatsira. Kana ndikamuona online ndobva ndatanga kufunga nezvake. Vakadzi chaivo munozviziva kuti muno muSouth Africa mune vakadzi vakawandisa vanoda varume vane mari. Vanoti kana vakandiona so vanouya kwandiri, vamwe vanotondinyenga, but inini ndinobva ndaignore. Vazhinji vanofungidzira kuti ndine secret girlfriend, but handina girlfriend randiinaro. I am completely single, asi handisi searching zvangu, nekuti handitendedzwi kuti ndinge ndichifoma marelationships, kufoma a bond with a woman, nekuti ndinenge ndatokanganisa, ndinonamata Satani. Regai ndikuudzei kuti ndakazowira seiko mugomba rakadai. Satani akazondibata sei mushure mekunge ndawira mugomba rakadai. Brother Nashi, makange muri mugore ra2012 pandakauya muno muSouth Africa for the first time ndichibva kwangu kumusha kuZimbabwe. Ndakabva ndachizotanga kushanda, ndakakwanisa kuwanawo lucky, asi iyi yekusagutsikana. Kamari kandakange ndichiwana as to compared to mari dzainge dzichipiwa vanhu kuma2012, kangu kamari kainge kari nani mukoma, because taitorenjawo kuma 2 point something. Vanhu vazhinji makore acho iwawo vamwe vaitokora ma800, apa inini ndaitowana ma2.8, 3.2. Ndakange ndichishandira muIndian Direct, ndakange ndiri private security. Saka maIndians awa zvaainge akaita mustreet umo mandakange ndichigadha vakange vakabatana. Saka ndaipota ndichitarisa mashops avo ose ari 5 ndichipatrola usiku hwose. Saka mari yandaibata yainge iripo, but handina kuda kugutsikana, ndaida more. Sezvo ndakange ndichishanda usiku, masikati ndaiwanza kuti ndikasvika pamba dzingava dziri kuma 6:30 zviya, then ndobva ndatorara. Ndaizomuka kana kuma 10, handisisina kana chokuita. Saka ndaizoona kuti ndakange ndiine time yakanyanyisa, free time during the day. Ndakabva ndachizoona kuti mamwe maNigerians vakange vachiita mari. Vaita mari zvavaiita, vaitsvaka mamovie. Kana vatsvaka mamovie vaibva vachizotaka kuita piracy zvekubhena madhiski zviya, vachimatengesa downtown mumataxi rank nekuhodhesa. Ini ndakabva ndatanga kutengawo madhiski kubva kwaari maNigerian aya. Asi mapurisa makore acho iwawo mapurisa ainetsa zvekuti be. Saka ndakabva ndachizoita idea, ndikati mapurisa sezvo achinetsa, nekuti vanhu vaigara vachingomhanyisiwa nemapurisa nguva dzose. Ndakabva ndati ini ndoronga zano rangu rakange riri rekuti instead yekufamba mumataxi rank uchitengesa madhiski kana kuita zvekuwaridza madhiski mutown uchitaimira mapurisa uchiwaranyura otiza, unorongedza pamwe zvekare,
regai ndinge ndichifamba mumalocation. Zvakandiitira nyore because muSoweto mandakange ndichigara vanhu vemunharaunda vaitozviziva kuti kune mukomana anoita zvekutengesa nekubhena madhiski, saka vanhu vaingouya paya vainge vachiti vakauya ndovatengesera. Ndakazotanga kuita zvekufamba ndichitengesa door to door. Mapurisa ainetsa but waiti uchifamba waingofamba uine kaplastic bag kanenge kaine tugrosari, mapurisa aigona kutodarika vachitofungidzira kuti uri kubva kumashops kana kuti watobva mukuburuka kombi, izvo unenge wakaita kupaka madhiski mumaplastic iwawo uchitonodhilivha. Ndakange ndisingaiti mari yekuti ndinganzi ndainge ngatova mupfumi, asi kaupenyu kandakange ndichirarama kainge kari nani. Ndaitova nedzimwe nguva dzekuti ndaitoregreta kuti dai ndisina kumbogara ndakasiya basa rangu randakange ndichiita rehugadhi, because dzimwe nguva waigona kutorwa mwedzi wose ungogona kungobhadhara renti nekuzongotengawo chikafu. At that time ndakabva ndachizosanganawo nemusikana akazova mukadzi wangu, saka ndakazomuudza muno muSouth Africa. Ndamuudza ndakatoita zvekutobhadhara vana malaicha. Kudhara kuti malaicha anga achikuunzira munhu kubva kuZim omunza muno muSouth zvaidhura because akange asina kana pambiri, ainge asina pasipoti. Saka kuZimbabwe akange achidzidza kuuniversity. Iye akabva achizondikumbira kuti ainge achidawo kupota achizoshanda tichibatsirana. Ndakabva ndamutendedza kuti ange achizopota achitawo zvimapiece job muSoweto imomo kuwachira vanhu, kuainira vanhu hembe dzavo. Ini ndainge ndichingoenderera mberi ndichiita basa rangu randakange ndichiita rekubhena madhiski nekutengesa. Upenyu hwakazooma mushure mekunge ndazofind out kuti iye akange atova busy neumwe muchinda akange ari muZimba, ainge ainawo mari, aigara muSoweto but ndo vamwe vevamwe avo vakauya vakange vaine mabasa ainge akanaka vakatanga kutengawo dzimotikari muSouth Africa, saka ndivo vaitopisawo panguva yacho. Mukadzi akabva atongondisiya. Chakanyanya kundirwadza mukomana acho ndechekuti vabereki vake vakange vakandibhadharisa mari idzo dzavakange vakabvisa makore avo ainge akaenda kuuniversity. Vakati nekuti watizisa mwana wedu nauna kumutora zviri pamutemo, saka toda kuti unge uchitibhadhara nekuti itori waste yatakaita kudzidzisa kuendesa mwana kuuniversity, iwe wobva wachizongomutizisa. Ndo zvakazondirwadza mushure mekunge ndafind out kuti iye akange atotizira umwe murume muSA. Chakandirwadza ndechekuti ndakange ndisina mwana naye, saka loss yandainge ndakaita yainge yakanyanyisa. I then realized kuti kana uri murombo mukadzi anozongokusiya otsvaka umwe munhu anenge aine mazimari. To make matters worse, mukoma after ndamubvunza kuti asi sei wakandiramba kudai, akasvika pakunyepera maIndia awo ainge ava kushandira vanhu vandakange ndakamutsvakira. Akabva atoti ari kuda protection kubva kwandiri because ndakange ndichimuabuse. Ndokupera kwakaita marriage. Ndakabva ndatongosara ndisina kana munhu. Ndakanzwa sekunge ndakange ndaitwa benzi rekuti ndabhadhariswa mari dzose dzakashandisiwa makore awo aakaspenda ari paUZ. Munhu obva atongotizira umwe murume. After marriage yangu yakolapsa, ndingangoti bad luck yakatanga kunditeverera everywhere, zvekuti kana iye kwaakange ari aitoseka wachitoti saka ndo zvawaida kuti ndirambe ndakashingirira pauri izvozvo. Ndaitevererwa nebad luck kwose kwandakange ndichienda. Ndingangoti mukoma mapurisa panguva yacho iyoyo, unfortunately mapurisa muMSA vakabva vachizotanga kuronda nekutsvaka vanhu vainge vachiita zvekubhena madhiski. Vairova avanoti mastop and search, especially munzvimbo dzakaita sedowntown Joburg munana Soweto. Vaitongokumisa votorova stop and search wobva watosungwa. Nerimwe ramazuva ndakati ndichifamba, mufunge zvenyu mukoma, ndainge ndichida kutotsvaka mari yekuti nditenge hupfu because ndakange ndisisina kana chikafu mumba. Ndopa ndakabva ndachizobatwa nemapurisa. Ndabatwa nemapurisa ndakange ndiine madhiski andakange ndakabhena aidarika kana 300 andainge ndiinawo.
muchibhegi chandainge ndiinacho. Ndakabva ndasungwa. Mapurisa akati andisunga vandisecha, ndopavakabva vachizoona kuti ndakange ndiine madhiski. Ndakangoitawo laki rekuti vakabva vandisiya. Ndopandakabva ndachizongorealiza kuti izvi zvekuramba uchitengesa madhiski zvakange zvisina future yakatwasanuka. Ndakabva ndatanga kutsvaka rimwe dhiri randaikwanisa kuti ndinge ndichiita. Nekuda kwekuti ndainge ndakapinda muSA ndikashanda basa reusecurity guard. Ukashanda basa rechisecurity unogumisidzira usingachadi kushanda mabasa anorema, because ukangosvika pabasa unongogara kana varungu vaenda obva watoti kubu wotoenda nehope. Saka izvi zvinokonzeresa kuti unge uchizova lazy mune mamwe mabasa, zvekuzoita hard manual labor uchipiwa zvimari zvishoma zvinenge zvisingachakuitiri. Ndakabva ndaona kuti zvakange zvandiramba. Nerimwe ramazuva ndakati ndichifamba ndokubva ndasangana nomumwe muNigerian uyo aimbondibhenera madhiski ndichatanga kuitawo zvekubhena madhiski. Ndakabva ndataura naye ndikamuudza kuti zvinhu zvainge zvakadhakwa, ndainge ndichitotsvaka basa. Akabva anditi iye kuti ange achizondishandisa ainge asingadi, sezvo tainge timbori shamwari. Akati but ndine friend yangu ane boutique but mukadzi, kana uchida ndinogona kuti unge uchizomushandira. Ndikati ini ndinoda. Ndopandakabva ndachizotanga kushandira muNigerian mukadzi iyeye. Pfungwa dzangu dzakange dzava pakuti ndinge ndichivhurawo ranguwo boutique, because ndakaona kuti maNigerian vainge vachiita mari, vaita mari nemajezi ebhora aya anenge ari efake. Vaitengesa majezi ebhora ana Manchester, Liverpool, matimu akasiyana-siyana ekuEurope. Saka meno kwavakange vachimawana ndobva vamatengesa aita sekunge original but ari fake. I then told him kuti neniwo ndakange ndichida kuti ndige ndichivhurawo chibhotiki changu. Akabva anditi okay, it's fine. Ndokubva taita partnership, but ndiye akange aine mashares ainge akati wandei business. Ndikangoti ndakange ndichimushandira. Zvadaro akabva anditi nerimwe zuva spirit yangu yakabatikana chaizvo. Ndikabva ndamubvunza kuti spirit yake yainge yakabatikana nekuda kwei. Akabva andiudza iye akati kuchechi kwake kwaakange achienda akange akanamatirwa. Mushure mekunge anamatirwa akabva audzwa kuti your second boutique you are supposed to close it down, zvichireva boutique iro ratakange takavhura tiine partnership. Ndikamuti ko why? Akati nekuti mumweya hatisi kuwirirana. Ndakabva ndati zvino ndikaita sei kuti tinge tichiwirirana pamweya? Akabva ati unofanira kuti unge uchiuya kuchechi kwedu then wobva watendeuka. Kana ukangogara watendeuka zvinoreva izvo kuti tinenge tava kuwirirana mumweya, tinogona kurana business tiri pamwe chete. Ndakabva ndaenda kuchechi kwavo. Ndakafara chaizvo because yakange iri chechi yainge iri normal, zvakangoita semachechi ekwedu mapendecostal aya ekudhara. Saka ndakatanga kuenda kuchechi ikoko. Ndokubva ndikabva ndachizotoita asha because ndainge ndiri very active muchechi. Nerimwe ramazuva akabva achizondiinvita. Akange andiudza kuti ndaifanira kuchengeta mari yaigona iyo kusvika kuma 13,000 rands. Ndakachengeta mari kwaakabva ati kune kwatainge tichifanira kuti tinge tichienda outside of Gauteng, kwakange kuine men's conference iyo yemuchechi mavo, but vanhu vashoma chete ndivo vainge vari invited kumen's conference iyoyo. Saka ndakakwanisa kuendawo nevamwe. Pakatobhukiwa bhazi, but aya maMercedes Vito bus tikatoenda. Akange ari kuda 5 atikaenda nawo. Akange ari maNigerian, maSouth African ainge aripo but akange ariwo mashoma. Ndokubva taenda outside of Gauteng tikabva taenda pane imwe lodge. Takagarapo palodge ipapo. Ndikangoti palodge apa panoitwa zveconference. Saka takazoti tapinda muconference hall takange tichidya kudaro mukoma. Ndakabva ndapiwawo plate yakange iine nyama iyoyo yakange ichitesta so nice. Ndakatofungidzira kuti yakange iri nyama yemhuka yainge yakaitwa chimukuyu, because manakiro ayainge ichiita yainaka nyama iyoyo. Ndainge ndisati ndakambodya nyama inonaka zvakadaro.
Zvatakange ndisingazivi mukomana Ashi ndezvekuti isu vatsva tainge takagadzikwa patebhuru pedu tiri tega nemamwe maSouth African varume vainge varipo. Saka yakange itori initiation ceremony yekupinzwa musatanism through kudya nyama yekitsi. Kudya kwandakaita nyama yekitsi ndikasarutsa because aingorutsa chete maisazombomuona paconference anenge atoitwa dismissed otonzi iwe watotadza kupinda muclub medu. Ini ndaingofaitirawo kuti ndinge ndichiva part of the club yevarume vanoita zvekukandirana round vari maNigerians vanenge vaine mari vachibatsirana mumabusinesses avo. Mushure mekunge ndadya nyama iyoyo ndakabva ndachizotanga kutaura nevamwe maNigerians avo akange aripo, vakabva vandipawo macontacts avo. Ndingangoti upenyu hwangu hwakabva hwashanduka overnight. Vamwe vanhu vakatanga kundikweretesa, vakange vari maNigerian vaindikweretesa mari inenge iri interest fee, kana kuti pavanenge vachihodha vaindihodheserawo. Mukomana Ashi ndakabva ndachizopiwa mvumiro nemuNigerian wandakange ndakavhura naye boutique kuti ndike ndichivhura ranguwo boutique. Saka ndakabva ndavhura second shop, asi ndakange ndaisa vashandi ndichingopota ndichienda ndichinocheka because makange muri musame street. Zvinhu zvangu zvakatanga kufamba zvakanaka. Ndakasvika pakubatsirwa kuti ndinge ndichizowana permit ndokubva ndawana hangu mapepa emuno muSA, but pane zvakazoitika mukufamba kwenguva mapepa angu akambonzi ainge adhakwa ndikazomagadzirisa zvekare. Saka ndakararama upenyu ihwohwo hwekuti ndakange ndiine mari for about 2 years mukoma ndichirana mashop angu. Ndakange ndichipota ndichidzokera kumba, zvose zvakange zvakarongeka zvekuti musikana uya wekundidhamba akatomboda kutombodzoka muupenyu hwangu. Patakatanga kutaura ndichiti chidzoka kwandiri akarwara mukomana Ashi zvisingaite, but chinondinetsa ndechekuti iye pandakaenda kunomushanyira akasvika pakuti pose pauri kuuya kuzondiona during my visitation paainge ari kuchipatara akati paunongobuda chete ndinobva ndafila better, but kana uri munomu ndinenge ndichidzwa sekunge unenge wakanditsikirira mweya wangu. Chii chiri kumboitika? Iniwo ndakange ndisingazvizivi kuti ndakange nditori nemhepo yakaipa yainge iri pandiri yakange isingachadi kuti ndinge ndichizova nemukadzi. Chaindinetsa mukomana Ashi ndechekudai taigona kutoenda kuSenton kuya totonopinda mubhawa totanga kutonakirwa tichitonwa doro apa tiri vanhu vanonamata. Izvozvo ndikangoti ya doro munhu anogona kurinwa achinamata, but zvakange zviri strange ndezvekuti taiti kana tichinakirwa kudaro vakadzi vemuno muSA munovaziva, pane mari nepanenge paine doro rakawanda havambofi vakashayika. Vakadzi ivavo vaiti kana vakauya vakazogara padhuze nesu maNigerian andinenge ndiinawo tiri 4 kana kuti tiri 5 vaingopanana saini yekuti ngatitsvake kumwe kwekunonwira tobva tasiya hwahwa kana kungosiya bhanduru remaranzi rinenge riri patable. Saka ndaibatikana nekuda kwekuti vanenge vari vakadzi vanenge vakanaka chaizvo. Saka zvinhu zvaingondinetsa kuti machinda ose andakange ndava kuwirirana nawo vakange vasina magirlfriend, vakange vasina vakadzi, vaingoraramira kudya mari. Ende chimwezve chavakange vachindikurudzira ndechekuti kana ukangosangana nemunhu anenge akaremara umupe mari inenge yakawanda, mari yose yaunenge uinayo mumotikari ubva wamupa. Saka ndakange ndisingatozivi kutoti dzitori mhiko because vanhu vanenge vaine urema vazhinji vacho vanenge vaine luck ravanenge vakapiwa naMwari. Saka around that time ndipo pandakatanga kurota dzimwe hope dzaindityisa. Hope dzandakange ndichirota mukoma ndaiti zviya kana ndakarara ndaigona kungomuka ndobva ndatoona mumba muine kiti yandinenge ndatorota kuhope zvekare, kana kuti ndaiti ndichangobva mukuva intimate nemukadzi ndaibva ndarota ndichimhanyiswa nezishato rinenge rakakura rakatsamwa kuti sei warara nemunhu wawarara naye. Zvakange zviri zvinhu zvakange zvichindinetsa izvozvo. Ndakabva ndadzokera kune muchinda uya muNigerian wekundibatsira kumuka mubusiness, ndikabva ndamuudza kuti ndo zvakange zvichiitika pos pandainzi ndinenge ndiine girlfriend. Ndaibva ndachizorota ndichimhanyiswa neshato musango. Akabva angoti kwandiri muchirungu, saka it means kuti you are spiritually ready
ready for what I did not know. Akabva anditi pinda mumotikari, ndakabva ndatopinda mumotikari make ndokubva atoenda neni kuMidrand from Joburg. Tasvika muMidrand ndakabva ndachizointroduced kuno umwe muNigerian uyo ainge achangobvawo mukusvika muNigeria kubva kuNigeria achiuya kuSouth Africa. Ndakabva ndachizoudzwa kuti 2 years before this meeting ndainge ndakainitiatwa mu-occultic brotherhood yavo iyo inonamata ketsi. Vakabva vandiudza kuti nyama yandainge ndakadya ndikasarutsa yakange iri nyama yekitsi. Ndakabva ndatanga kurutsa zvakanyanyisa, vakangoseka zvavo. Vakabva vatanga kundipa mitemo yavo ine 10. Vakabva vandiudza kuti I was strictly forbidden. Ndakange ndisingachatendedzwe kuti ndige ndichizonzi ndava intimate nemukadzi kusvika ndichizopinda muguva. Vakanditi kana uchida kuva intimate unova intimate uchizvifadza pache zvako. Uye zvekare ndakaudzwa kuti kweupenyu hwangu hwose handifaniri kuti ndige ndichizodya nyama yeimwe mhuka kunze kwekitsi chete. Vakabva vanditi in exchange vainge vachazondivimbisa kuti business randinenge ndatanga, business iroro rainge richazova successful, uye zvekare ndainge ndichazoita mari yakawandisa kweupenyu hwangu hwose. Saka ndakabva ndati kana ndikaramba apakapa vanhu ava ndo vakabata upenyu hwangu, vanogona kundiuraya. Saka mupfungwa dzangu ndakangotanga kungofunga mamwe mamovie andainge ndakaona emaNigeria, ndikati vanogona kana kutongondifushira vanhu ava ndiri mupenyu ende handimbozofi ndakawanikwa zvekare. Ndikakoti mushure mekunge ndabvuma, a year later mama vangu vakabva vangodonha, vainge vangori mumba zvavo vakatongowanikwa vakadonha vari pafloor, vainge vaita stroke. Saka vakabva vaendeswa kuchipatara kuparenyatwa. Ndakabva ndafonerwa, munhu wose akange ava kuzviziva kuti budi imbinga muSouth Africa. Saka vaendeswa kuchipatara. Vanhu vekumba vaitomboda kuendesa mama straight kuprivate nekuti vaizviziva kuti ini ndakange ndiine mari yainge yakawandisa. Pandakange ndava kuda kujoinidza mari mukoma ndo pandakabatikana, because mari yandainge ndiinayo yaiva musafe mangu yaisvika kuma 600,000, because panguva yacho iyoyo kana kuri kunzi unenge wajoina occult group yedu hautendedzwe kuisa mari mubank. Mari idzi dzinouya dzichitorwa nemamwe maNigerian, whether uri muSouth African kana kuti une mari yaunofanira kuchengeta inozoendeswa kuNigeria. Saka mari idzi dzinogona kunopiwa umwe muIndia uyo aizotransfer mari yacho ichizoendeswa kuNigeria kana kuti inoendeswa iri cash. Saka ndakange ndiine mari yaisvika iyo 600,000 yainge iri musafe bedroom mangu. Asi ndakabva ndafonerwa same time nefriend yangu akabva anditi usaita mistake yaunoda kuita, unofa kana kutotanga kutopenga. Ndainge ndichida kuenda kunotumidzira mari, zvikanzi utori muline uchida kuenda unotumidzira mari unogona kutotanga kutopenga. Saka vakabva vati ndakange ndisingafanire kuti ndige ndichitumidzira mari iyoyo kuti amai vangu vange vachizorapiwa, because kana ndaita saizvozvo zvaireva kuti ndinenge ndatotadza kutotevedzera mhiko dzangu. Ndakabva ndanzi ndidzime foni. Zvakange zvisina kumira zvakanaka mukoma kuziva kuti mubereki wako ari kutonzi pari kutodiwa mari yekuti ange achikwanisa kutanga kurapiwa. Unoziva zvipatara zvedu zvekumusha, kana usina mari unofa. Saka mai vangu vakazoshayika a few days later because vakashayirwa mari ngekuti vange vachirapiwa. After amai vashayika ndipo pandakabva ndachizopiwa instruction yekuti ndaifanira kukasika ndaenda kuZimbabwe. Ndichingonosvika kuZim ndaifanira kunotsvaka the most expensive coffin randaigona kutenga, ende ndaifanira kupa amai vangu the most expensive funeral. Ndakaita saizvozvo, ndakatopiwa motikari nomwe muNigerian rakange riri Range Rover. Ndokubva ndaenda naro, rakange riri black riine matinted glasses. Pandakasvika kumusha kana vanhu ndopa vakatanga kunyumwa kuti bodi vanogona kunge vakaromba, because mapfekero andakange ndakaita ndainge ndakatopfeka semuNigerian ndichisvika pamariro apa ndainge
ndakange ndatoorder funeral service kubva kune imwe kambani name hidden. Saka ndivo vandakati vange vachiita maarrangements ose. Amai vangu ndakavabvisisa kumochwari kwavakange vari ndikavaendesa kuprivate mochwari. Handina hangu zvandakaita nemutumbi wavo, asi izvi zvakaita kuti hama dzakawanda dzinge dzichizobatikana dzikati, mukoma, patakakukumbirai mari makati hamuna kana sent. Iko zvino zvamai vafa ndo pamava kutanga kuuya kuno kuZimbabwe mava kuburitsa amai kubva mumochwari muchivatambudza. Apa vakagara mukomana kuda kwe2 weeks variko kumochwari ikoko. Ndakange ndabhadhara manager, ndokusaka ndiri kukumbira kuti musazotaura zita refuneral service yandakashandisa ipapo, nekuti manager wacho anogona kunge maybe achiri kushandira kambani iyoyo, itori kambani yakakura chaizvo. Ndakamupa mari yakawanda ndikati bhodhi yamai vangu handidi kuti inge ichizobuda mumochwari mako kusvika inini ndazokuudza. Akabva ati it's okay boss. Amai vangu vakazonhoradzikiwa, takaenda navo kumusha. By the time patakazoenda nechitunha chaamai kumusha paita sekunge pamuchato. Ndakatsvaka vanhu vedheko, ndakatsvaka vanhu ivavo vakaenda vakanogadzira vakabika. Paita sekunge pamuchato, vanhu vakadya, pakaurawa mombe dzakati wandei. Handidi hangu kutaura nhamba yemombe dzatakauraya. Saka vanhu vakatongosuspekta kuti apa panogona kunge pane iripo, because throughout the funeral tazoenda kumusha. Ini ndaingozvigarira mumotikari mangu, ndaingobuda ndonozvitengera chikafu changu, ndakange ndisingatotauri zvekutodaro nehama. Saka ndakange ndichingovhara ndichingoti vamwe vanhu munenge makatotiteya kutotaura kudai, but ini ndini ndakange ndiri muroyi mukuru wacho. Brother Nashi, mushure mekunge amai vashayika tavaviga, ndakabva ndachizodzoka kuno kuSouth Africa. Ndadzoka kuno kuSouth Africa ndo pandakatanga kuregreta, because mari ndakange ndiinayo. Ndaiti ndikafamba mukufamba umu wachivawo mukadzi ukada kupfimba mukadzi iyeye, ngobva watonzwa izwi rototaura newe rokuudza kuti siyana nazvo zvauri kuda kuita, nekuti unogona kutotanga kutopenga izvezvi. For the past 2 years upenyu hwangu mukomanashi hwandiri kurarama hwakaoma. Waomeswa nei? Nekuda kwekuti ndakaramba ini ndikati no, handidi. Ndakange ndakapiwa mhiko yekuti ndiri kufanira kuti ndige ndichichekeresa hanzvadzi yangu. Saka nekuda kwekuona upenyu hwandararama kubva zvandakachekeresa amai, hapana difference iripo pakati pangu nemunhu ari kutongozvitamburirawo zvake. Ndikangoti difference iripo ndeyekuti ndinongogarawo mumba makanaka, zimba zimudhadhadharemba, asi ndinongogara ndiri one. Handina mwana, handina mukadzi, handina kana relationship nemunhu, ndinongowirirana nemanigerian iwawo. Saka ndakanzi kana ukaramba kuita sacrifice, iwe uchaona zvichazoitika kwauri. Saka ndakamboenda kumba, ndaenda kumba ndakambozamawo kuti ndinge ndichifamba. Saka mukufamba n'anga zhinji dzekumba dzakati mishonga yekuNigeria inonetsa kugwejenura. Hanzi zvinhu izvi zvinenge zvitori mutsinga muropa chaimo, handichokwanise kuti ndinge ndichinzi ndazosunungurwa kubva mukurombwa. Zvinhu zvangu zvose izvi ndiri kutsvaka munhu wekuzvisiyira, pamwe vanogona kundisunungura. Ini hangu ndasarudza kukanda mapfumo pasi. Kana muine munhu wamunoziva ari kuda kumbotesta upenyu hweurombwa, ngaakasike akupai mafoni namba ndinge ndichizotaura naye. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vakanyora zvikari imwe meseji vakati ndinogona kungofamba ndichitongonzwa dzungu, ndichingofamba ndichitonzwa kutoti pane munhu ari kunditevera kumashure kwangu. Uye zvekare pane imwe nyaya yakaitika. Nyaya iyi yakaitika ndeyekudai: sezvo ndakatadza kuchekeresa sisi vangu, ndakabva ndachizoenda kuZim. Apa permit handisisina. Saka sezvamunoziva kuti kana usina permit hautendedzwe kuti unge uchiyambuka nemotikari inenge ine SA number plate across the border. Saka ndakabva ndatsvaka umwe mukadzi uyo
ane permit ndokubva ndayambuka naye, saka ndakangoti tangokliwa mbait bridge ndokubva ndangomudropa off ini ndikamupa mari yake, then I continued to drive myself towards home. Ndava kuda kunosvika kumba dzakange dziri kuma 3 am, motikari yakangotanga kungopfungaira chiutsi, motikari ikabva yatobvira kusara pasisina mucherechedzo wekuti rakange rimbori ziGD6 rainge rakatonaka. Ndakabva ndatoudzwa usiku hwacho ihwohwo nevoice rakangotaura mumadziro rikabva rati uri kuzodzoka kuSouth Africa nebhazi because uri kuramba kunditeerera, mari yangu haurambe uchiidya. Izvezvi mumba munogona kushayikwa kana chikafu, but musafe mune mari irimo. Kana ndikangoedza kuda kungotambanudza ruoko rwangu kuti ndinge ndichitora mari inenge iri musafe, maroverwo andinoitwa mukoma, munhu anenge achindirova ndinenge ndisingamuoni, ndinogona kuita mahours nemahours ndichingorohwa chete nemunhu asingaoneki. Ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section muzvakangooma hazvo vedu we. Yei, pakaipa dai matendeuka matsvaka church kwekuti mukaenda ikoko kuchurch vanogona kukunamatirai mukatendeuka, nekuti izvi zvinotoda Mwari. Hanzi ngaive warning kune avo vanhu vanenge vachingogara vachingoshora Mwari vachiti ndiri murombo ini. Hanzi dai waiziva kuti vamwe tiri vapfumi but hatina zororo nekuda kwezvatakabata. Hanzi waisamboramba uchikomplaina. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Zvakaoma. Hanzi mukomana Shimurisei, please post my story makavika uchitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndakaita vana 4 nanababa 4 vakasiyana. Murume wangu ndatofunga kuti ndinge ndichimupa mupfuhwira. Pane vamwe gogo vekuMalawi vanogara, ndichati ininiwo ndinogara mumabvuku, ndachinjawo location. Saka gogo ava nerimwe ramazuva tanetsana nemurume, ndakange ndava kuda kuzviuraya. Saka ndichifamba ndakange nditori netambo yangu yandainge ndaviga mudress, ndava kuti ndava kuenda kunozviuraya. Ainge achiti anoda kuti tiende kumaDNA. Saka ndakasangana navo, amenoso vakangofila, ivo kutaura kwavo vanoti ndakangofila kuti pane chiri kukushungurudza mwanangu. Vakabva vandimisa vakabva vati Messi. Ndikati mama muri sei? Vakabva vanditi Messi uri kuendepi? Ndikabva ndatanga kuchema. Vakabva vanditi Messi, ndati uri kuendepi? Ndikabva ndati mama ndiri kuenda kunozvisungirira. Vakabva vandibata ruoko rwangu vakandibvunza kuti murume ainge aripi. Ndikati musandidzosera kwaari because ndiye ari kunditambudza. Vakabva vaenda neni kumba kwavo. Vakabva vandibvunza kuti ainge achindishungurudza nei. Ndikati anondirova uye zvekare ari kuda kuti tiende kumaDNA nevana. Saka vakabva vanditi ivowo vana vavo vaviri vari kuCanada vakange vasiri vana vemurume wavo akasvika pakufa asingazvizivi kuti vakamitisiwa nemurungu. Murume wavo akange ari garden boy, ivo vakange vari maid. Ndokubva vatanga kurara nemurume wamadam bosi wavo. Izvi vanoti zvakaitika kuma 1983 pavakazvara vana vavo matwin. Saka vakabva vachizopiwa mushonga wemupfuhwira. Vandiudza kuti vane mushonga wemupfuhwira wavakashandisa pamurume wavo. Vakabva vati ndinoda kukubatsira Messi, handidi kuti ndinge ndichizonzwa zvichinzi vazozviuraya. Ndakabva ndagamuchira. Vakabva vandipa chibhodhoro mukoma chine mushonga unonhuhwa kuti unonhuhwa zvisingaiti zvekuti kungovhura so kana pavanhu vanototanga kutokosora vachikachidziwa. Vakanditi Messi, mushonga uyu ndiwo uchadzimaidza murume wako kuti asambofa akafunga zvakawanda, ange achizova ari pasi petsoka dzako. Vakabva vanditi asi kana adzimaidziwa, ziva kuti munhu akanzi adzimaidziwa, kana munhu chaiye anoziva akangotarisa murume wako anobva atozviona kuti iri rakadyiswa, because anenge asingachakwanisi kugara ari kure newe, anenge asingachadi kana hama dzake, anenge ava kungoita sechipota nemadziro, but kubasa zvake anenge achienda. Anenge ava munhu anenge ava kungogara akanyarara nguva dzose asisina kana shamwari, nekuti iwe ndiwe unenge wava shamwari yake, ndiwe
unenge wava hama yake. Mukoma, ndodii, ndiri kuda kusevha marriage yangu. Vakati vanogona kuzondibatsira ndosukwa chibereko, pamwe murume wangu ndinogona kuzomupa mwana 1 pavana ava vose vandakahura. Please ndibatsireiwo mukoma. Zvandakaita ndakangoitawo nemusikanzwa, zvakangotangirawo pakungoti murume wangu akanonoka kundizvarisa mushure mekunge tatanga kugara tose. Ndikaita musikanzwa ndikapama ndikaramba ndichingopama chete, nekuti musikanzwa ndakatadza kuzodzikamisa nyama dzangu nehana kuti zvakwana. Ndakaramba ndichingonakirwa nechihure, ende kupusa kwandakange ndichiita ndaizvarira chikomba chandinenge ndichipengesana nacho mwana. Mazuva acho ndakange ndisina fungidziro yekuti kwainge kuchazoita maDNA. Mhuri yeZimbabwe, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna Messi. Nganzi ndoita murume fuza here kuti asazviziva kuti ndo zvandakaita. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.